Afrika yetu zilamburai waisha Yesu Kristo. Musanyenge bamala asepi chino zangu ndota logo. Afrika yetu hakuna zokuri zilopone swani yasha banana ngurwa Yesu anati wai kupinana sura kama nikana John zinaenda kupenye usikapeni Bashinji bashaka kupinda asaba chakoni Lokuti bashinji bashaka kupinda asaba chakoni Paka shaya kwa murera upindi Chechi ino ndakizai imwe sara ire ino randino ipa ini nangu inonzi kusa yakazivisa zvose zvingabatsira munhu kuti asangane naMwari arege kupinda kudenga yakazivisa kusvika kuzevezeve vakangona neputenda akadziura zevezeve pasi rese the African Apostolic Church yakadziura zevezeve number 1 yakadziura zevezeve hadzi zevezeve rinetwa nemhongwe nevaroi nembavha iwe handizei kanzi rakatsvarasara kare yoti usauraya usaita kongwe usaburana mwana usadai no kananozowana Jesu kusika kauranyikana kwenyu kusika Jesu araro irwai kupinda nesu rakamanyikana ii kusika kakatete kuya kufamba pawaya Afrika yedu asi vakolokotoi handina Mwari chinhu chipira chipi chinoberekwa naMwari chinobuda nyika handizei chipira chipi chinoberekwa naMwari chinobuda nyika mangona zvoita vanhu vari panyika ineyi kuda kuzive nhema vanhu vari panyika inoda kuziva nhema Afrika yedu akanzi usarya chingwa chine mbiriso unoti ndozvinondinetsa mhani chechenya chingwa chine mbiriso kudiko haiwa asi akaenda kwadhokuta warazikwa wavhiyiwa matumbu dhokuta vati ano matumbu ako hayachagoni kutakura sadza shamwani zvawaya iwe wawe marice foods mapotato rice nezvimwe zvidoko izvi munhu anobva madhokuta kunojusa neti 1 yakachipa inotaura nguva yakareba agesa ekoneti mumabhanduru ofonera hama dzese mundirangariro nekuti dhokuta wandawe marice foods munditumirawo mari yemarice nemapotato akafara kugamuchira zvinhu zvadhokuta akafara zvajehovha achirwa nazvo haiwe mukuru ndianiko dhokuta naMwari naiwe ndimwari iyo nyaya yokurya iyi yakarasa dhauna yebva kusvika tisvike petiri pano zvakatanga nokurya eating be very careful pakurya apo pane basa Afrika yedu yes saka muchona vangu vasvika mumba mumbozo vakubva vapedza kurya ndopavatanga kurumbidzana andakazoona kare kuti uri munhu waMwari ishuwa takava tiri vanhu vaMwari Afrika yedu zvinena tiri kuti tirasika pauro vakauya nazvo zvakakwana zvafanana namaneja wanzi anogara kuborodheyo anosvika kuborodheyo imba yacho ine anonzi built-in wardrobe sweto wokutakuraya arimo ari fixed imomo wosvika zvesitofu yake irimo nefiriji zvese zvirimo iwo ukauya nezvako unozvisa muimba ipi iyo imba yacho yakarongedzwa ndozvakaita the African Apostolic Church chechi ineyi yakakwana yakarongedzwa vanyori vaparidzi vavhangeri varoti vaprofita vafundisi mabhishopu iwe unozvodei maelders ini ndinotavirwa pano paina kugarwa 1 week
kwete ini kwete ini mvangeri chikuru iri kwete speech yendiri kutaura kwete ini ndiye wega unogona kuti ivaiseni enezo zvichikwanawo zvine mubvunzerezo kuti tifanane napauro hazvina kana kweseni izvo uno rudo napauro nyangwe chidhakwa ini pano ndakavhomorwa muna chilabhu inonzi munyarani yachilabhu paplanview 3 ndichita bhendi ipapo pobva amira kudawo zvikanzi iwe unofanira kunamata Mwari wobva anyangarika ndikati iya asi chipoko kani ndasisamuzirizvo asi mumwoyo mangu makati chipoko chinoti namata Mwari something is going to happen african hazina kutora 2 weeks inini muromo wangu ndaiti ndikaregadoro ini dhero tainobhuroka ino yakabhuroka asi pauno mwadzo waafrica murendo wamwari uyu nevatungamiri vatinavava vanhu kwavo kune vanoda Mwari aingoya tisikaverenga tigare pasi munhu wamwari tiverenga tigare pasi nguva varume tendeusai vanhu ini pamatestimoni panapata ndanzwa shungu ndichinzwa vakadzi vachiti ndikazoona vamwe vevachagara navo panesiti pedu vakatipadzira ndikapinda muchechi mamusingazvinzwiti varume takundwa ruwazaro varume enetenda makanyaya kuvengana ina musoro ngatitendeuse vanhu vauye kuna Mwari tizopenya senyenye dziri kusina vaperi peri mubhasi ndingatochinjisa nyaya iwe mubozi waafrica une shuwa yekuti unoda kutamba bhora iwe mubozi waafrica unosapota bhora here riri panyika panapa tamai maskati unoekepsi uneziva iwe satani ndichisvika uyabvyamberiwe vamazuva zvikanzi nasatani let us fill their minds with an unnecessary information munhu ari panapa anoziva maplayers etimu iri kulondon nakochi wacho nemadate of death evanhu vanotamba bhora kulondon asi kumuti genesi 11 inoti chii kuapa zvinoshanda urai pakati pavo musasuma pajoko pamachendera vasingatendi kurova Mwari kugoveka nokusarurama kristu mazwana sekona bheriari naimi urai pakati pavo muzviraumure vanhu ava hamufaniri kuwata bhora mhanimi muri vana vaMwari muri vanhu vanokosha kunenga kwanga kutarira kuri kuti muite izvozvo Mwari anotisvonde godo hama dzangu africa yedu Mwari mutemo pasina mutemo hapana Mwari to tell you the truth God is law saka muchiona mutaundi vanhu vanesana pamusoro pekuti sendangiro gumira papanodana wekanzo ndiye unopedza nyaya kana wanga wasima mugwavha komumwe wotodzuriswa africa yedu yes law is the demarcation line between righteousness and evilness kana pasina mutemo hapachine muganhu nasatani mutemo ndonoganhura umwari nousatani africa yedu ndochokwadi saka mazvasokuramwadati usambogavira chifananidzo chakaveswa kana nechinhu chawakwana kurema kumusoro kana panyika kana pasi penyika usambogavira izvozvo nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri mwana negodo ndinovava nokuda zvinhu zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu nerwechina rwavanondivenga ndichiitira nyasha vane zvinhu zvamazana vanondida vanochengeta mirayiro yangu ndovaitirwa nyasha ndopanoda nyasha nyasha dzingouyi kwete dzinouya kune vanoda Mwari vachichengeta mirayiro yaMwari africa yedu chengetai sabata pamunogara mukovarerwe vose vanorwa nesabata havagoni kusangana naMwari chengetai sabata hama dzangu mukovarerwe naMwari chengetai mutemo waMwari africa yedu Mwari wakanaka iye uchichengeta mutemo hapana nyaya inokunetsa africa yedu kana muroinogara zvinotaurwa nemutumwa wechokwadi zviya africa yedu ndakangotungidzirwa magetsi ndiri pagutu
ndakangoti ndiri kubasa ndakamira pamusoro pepo magezi atumidzwa azve ndakazwa gumo rokulefti richiramba richikakata kudai ndikati varume mhanyai kusubsession pane zvatoitika vakasarawo mhanyawo asi ndikana wanga handina ndokuda kwokutumwa vanhu vanozotiti nemakaiti Paulo vamwe vasati vatenda nemakaiti pese vanodara nekuda kwapauro mazvaafrica nekuda kwapauro mazvaafrica aiwazvo inototani wakamboona inanobvunza sekuru vako vari kumusha kana vaishanda kushavhani kana kupi vanokuudza zita romurungu akavapinza basa nyangwe iri 1932 vanokuudza kuti varisbest yeko makapinza basa afrika yedu zvinokana vachiri kuziva varisbest izvi zvakadzamura zvavaurwa zvaafrica nei iyari wakauya nazo hatiye wakauya nazo inototi aiwo hataizvi vanhu vese vari kuti African Apostolic Church muri muumambo muri muumambo hwaMwari umambo hwaMwari panyika kumazuva anokupedzisira saka muchiona tisingakundwi shoko raMwari rakataura kuti Africa forward never backwards ishuwa iyoyo rinemanyanga ari kutirwa rinemanyanga ari rimwe zuva ndanonoka musangano wokumozambiki uyu mutuma apfuura nepabhodha ndakati ndichisangana nevanhu vepabhodha munongoziva vaya vanokwidza vanhu vaya ndikati koma mbono here kuti mutuma wapfuura hera vese vakangoti vese rine manyanga ari mutirwi rine manyanga ari mutirwi ndokabvasivana pauro pake pabhodha ndikazoti wapfuura ndakazva vese vachidaro ndikazoti wamberi awaita afrika yedu mambo jesu waberekwa rwakaigwa pabhodha indiveni wakawaitiye mambo iyi zvinondida kunyeverai hama dzangu kuti watamba napauro mazvaafrica watotamba najesu izvi iwo ukatamba nasabhuku musha kwako uchida pokuvakira musha zvinopeta muswei unotoswera wotovaka nokuti watamba nemuridzi une pakuvakira kana uri mutambi ukatamba nemukuru wekanzuro uchida wesendi mutambi zvinopetedza unokutozoyakouswani inota zangu mudei zvinowatamba napauro mazvaafrica uyu wakatuma najesoni dj kudenga verenga munhu wamwari verengako ngatichengeta kwazvo kubumbura kwenaiwo yedu kuti itirege kuzurunguswa nokuti iye vakapikira vakatendeka ngatirangarirane timutsane moyo kuti tive norudo nemabasa akanaka tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe asi tirayirane zvikuru zvamunoda kuti zuva moswedera garako pasi
sense asi ndo mutumwa wa Mwari Paulo Mwazha waAfrica ipa pano ndishamisa nyangu nemi handabudisa zvangu vana vechikoro pandadzidzisa magweshe ndinoziduku yakauya iye iri doko yoti zvekuna Paulo Mwazha waAfrica munhu mukuru mwana waipana kuti mwana kunomuendani vakasitare hanzi ndinozi iri pazera revanhu vana vangangotanga kuenda kuchikoro yoyai kuna Paulo Mwazha waAfrica munhu ari kutodzidzisa pagweshe kwakuti iyi ngirozi ndoyoti mwana unoda fuma yei nedzekudaka dzinovhinga ndezvomweyachi zona vanhu vari mweyachi varinyika yamera Jesu ari mazongoti anyanusura jinyama yangu nokuropa rangu ari upenyu mari vese vakati manzwa shoko raataura vamwana ngatisare naye munhu muyu ndakambudzai tichiri kuJudea kuti une mweya wakaipa vakanga vari munyama avana kudzidzisa zvinhu zvomweya napano kana matachechi inei uri munyama ndine urombo newe unogara une dare rako wega wakagara vokuti uchingoti nokuti uri munyama zvinhu zviri pano ndezvemweya zviri pano ndezvemweya saka muchiona kuti Ishe taungana rwiyo rwakare rwandakapinda muchechi muno ruchingoimbwa asi rukaimbwa vanhu unovachiti amen hosana naIshe taungana rwiyo rwakare ndokuda kuti rwiyo rwaMwari asi nziyo dzenyika dzine expire unozozi hamuchirikuda kuti dzirezo zvakarekare akana chipewo dzamazuva ano zvenyika dzine expire zvokudenga izvo zvinyangwe tikati mambo Jesu waberekwa imi otozwa inyowani ichangobundwa aurikari omona vanhu vanoti muna Elia Master Dibora amen ndochechi yes ndochechi chaichai asi ichechi isina mweya mutsvene saka mutumwa waMwari Paulo Mwazha waAfrica achiti shingaira nzvimbo dzomweya asi zvikuru kuti muprofita nokuti unoprofita unonatsa chechi yaMwari handifere ine ndinofara nokutumwa kwaPaulo Mwazha waAfrica amenewe pamberi naJesu wakatuma Paulo Mwazha waAfrica makorokoto Africa rakazirwa dzisina Mwari tikatumirwa muranda waMwari asina ziki dzidziso ane dzidziso yakati twafu nokuti ukaitevera unopinda kudenga mangwanani kumapasi 6 une watu wa mudenga wapinda watu vaviri Africa yedu